Watu muwaibira kabo kasongi babo. Musunda kore uri hochi. Musunda kore uri hochi. Ayo tade jese gai babo. Muri ready ere. Musunda kore uri hochi. Musunda kore uri hochi. Kana ukafa anavipatisu, kana ukafa anavipatisu. Engineer, kana kuendelea, wacha tese kana kuendelea, wacha tese kumira wakuru wakakara unaweza, kumira wakuru wakamira unaweza, kumira wakuru wakakara unaweza, kumira wakuru wakamira unaweza. Essa estancia manja. Nasipachauna, suamuchauna. Nasipachauna, suamuchauna. Nasipachauna, suamuchauna. Nasipachauna, suamuchauna. Nafunga kule manje. Unakumbuka latest ya Jazo Kuliza 2022. Unakumbuka ile latest ya Nitakuliza kule ndio ya Rajo kutoka 2070. Latest ya leo. Ano sasa 2070 anashaka kwa hiyo sasa mtakuwa mnene kwa zawadi za mzoro. Basi tukule mmoja ipo buda mama tokera ipapo. Buda ipapo manje. Tukato mbira kutombo wale Yesu kushika moja hapo buda mama.
kutendisha nisekunzi nigawia nayo unotishupa nigawia nayo otibiki jina nindisha nisekunzi kwa ino ndiwa ya kadaru imari yoyo Ombedi isa kuserwa yo uri kushikirira kusevasanza emumhuri wehuku otomorora here ipapo warudi kuzomorora ipapo mdenatibona Odanana nemunhu asingakunde uri kushingirira kusevatsatsa emumhuri wehuku zvemutolo muchazvirenga zverudo muchazvisiya ime nekuti zvine zvipo kudaimamboza madoro Pode bugar magashipa Oya Ayo warigani mweza mwana Jessica na tuche ndio badavara Matumai mulimoere Matumai musamire kutendera Yekuti varume vakafanana nemunhanga Ukasawodzoredzera unoberekera mumundani vamwe Musha mukadzi akabata murume nechipande Atize musha noshingirira murume akabata musi murume akabata mukadzi nechikomba zvadhakwa love to play Disgusting